Don't tell anyone about that issue. Out of the Bible, in the book of Acts, chapter number 1, verse number 8. Are you the daughter of Jezebel? Why are you doing this to me? Don't you know that I am the true man of God? Jesus. Namo zangu munozizwa Fundisi muronda na posha sinapeka mkatu. Nasifuni mle malindi asina mafundi. Asito sinaja mafundi sache. Ala umamshonde ni wakala. Chiko nene chako. Chiko chama mshonga. Kama mshonga. Unjibakisa. Ayo. Jesus Christ. Mushure mango mambo anodana zikuparara kwangu bopimbirira tirimo muchikomo tiri kunyangatara mizotsi mokoto zvirimo mumoyo zvamunoita baba zvakaoma tirimo muchikomo vabereki vangu varipo handikusero nyaya yako ndiri kuiziva, but you must do me a favor. Favor iko nayo fochi. Uzoti ndakakuona ina mfundisi usina kupfeka mumba mamfundisi. Hapana. Nakanditori namai tako. Ndakatoda kutonga mushonga kuti ndizviuraye because of you. Sauri kuti chiko nenyaya yangu. But tika, matingoitese my friends. My friends? Unondoona sefudza inini? Unondoona sendinopenga. My friends indichikuda. Manje ndakutoenda nochibhondora kana usingade izvozvo ndakutoenda nochibhondora. Ndakutoenda nochibhondora. Kwezi mapera tina matine itwana kutanga meeting. Tinokutenda ishe makunganga pano. Kubata zvese zvakushanda kusvika pabantu tinga mustara shenge. Saka vatunga miriri zvaita zvakanaka nhasi tiripo tese. Kuti tironge pane nyaya dzakasiyana dzimwe dzakauya namufundisi murimo zvezvebasa raMwari. Sisinome tingotigireva something zvotidiscussa shoko raMwari tichingodya kuti zvinhu zviite zvakanaka. Saka tichadiscussa pane nyaya yakauya namufundisi murimo yavaitaura nyaya yeSunday collection. Pane yakataurika nyaya yamufundisi muronda. Zvinzi mufundisi muronda vanofanira kuti vaende kunoshumira vari kuBulawayo. Inyaya dzese dzakuti tidzise pasi sevatungamiriri. Tironge seboka revatungamiriri kuti basa raMwari ripfuurire mberi. Ndisingazive mufundisi murimo, ndonenge nyaya yenyu munogona kuti muitange mimi. Tese takateerera kuti tinoti tingafambisire basa raMwari. Right, maita zvakanaka posu. Sekutaura kwandaita nanhasi zvichiri kundidya mwoyo. Endi zvinhu zvavakundikanganisa kunamata kwangu. Nekuti sangano dzvene raMwari riri kubvunza kuti zviri kumbofamba sei panyaya yeSunday collection nechegumi. Panyaya yeSunday collection nechegumi. Because zviri kunzi ndimi muri kudya mari yechegumi neSunday collection. Ipapo mufundisi vari kutaura izvozvo vari kutonyekwa. Imi mafundisi ndimi muri kudya mari. Isusu vafundisi hatisi kudya mari. Zvataura naElder ndozvinhu zvechokwadi. Mari maSunday collection iri kudyiwa nemi mafundisi.
mapieces nemasekretary emabranches mamunonamatira anopa mari iyoyo mumaoko menyu. Asi dei zvanga zvanzi imari yecheguru zvinhu ndokuti ndoina yaku-HQ ndoina yakuboka hombe yeutungamiri hwemimba yaMwari. Muzinza zvinotaura. Inini nandafunga hangu apostoli. Nyaya yakwata kuenda kwakaipa. Mati heni kumbova mangostepa chigaro chenyu cheapostoli. Wozi nyaya iri kwamuri yekunangana nemi. Fanira kumafundisi nokuti nyaya yakaita. Wozi ndikuona kunge ndimi mune mhosva. Isu vafundisi tinobata mari. Tinobata mari. Hatibati mari. Kunyaya. Sanga warege chigaro chako. Yaya. Zvakaoma. Zvandati chifungeni ndezvokuti titesongotenda kugomo tinamatire nyaya iyi. Nekuti pana patiri kutaura pfungwa dzedu, hapana kana muprofita ati aprofita nzira tinofanira kufamba nayo kana pfungwa dzatofanira kushandisa. Sevatungamiriri tofanira kuti tiende kugomo tinobvunza Mwari problem iyi kuti Mwari oigadzirisa sei muimba yaMwari. Asi zvikaramba zvakadaro apostoli zvichiita sezvazviri kuita izvi. Ini ndichasiya chigaro. Ya. Zvakaoma. Ndichasiya chigaro. Ndichasiya chigaro. Amaita kunaita kutsvaga kashamwari. Vakatoipa. Ejaro tinochibvondora kakuvatungamiriri. My Jesus. Kupi? Apostle. Kumeeting. Apostle nditi kune meeting nasi. Apa memfundisi datwasiya vachenda meeting. Saka toita sei? Katimboenda kezvishanda. Fundisi mabhere nyerepende kuti panofanira kuendwa kugomo. Vatungamiri tinoenda kugomo, tikaenda kugomo. Mwari votipa nzira kwayo kufamba nayo chaiyo chaiyo. Apostle. Ndine nyaya apostle. Muchechi apostle, muchechi mapinda nyoka apostle. Muchechi mapinda nyoka. Muchechi maita zvakanaka memfundisi murimi. Chikwedzi. Afochi uri fona maita yangu na afochi baba waritwa. Maita kuchichi. Apostle, chichi kuitika chichi kuitika. Uye kuti maifochi anzi mfochi namaitaku fochi namaitaku. Ndinotsanangura yacho chii mwanangu chii? Chikuitika mchechi muno chii? Fochi namaitaku. Chiko chikumboitika. Maitaku ndozviziva ndodai fochi. Fochi kunyembe. Chii chikuitika? Mama chii? Fochi. Unodana naye? Hongu apostle. Zvakaoma naye masikati. Jesus! Namaita! In the mighty name of Jesus! Children of Major, in the mighty name of Jesus! Apostle! The mighty name of Jesus! Moyo wangu unoda runyararo, ndau yawo kusungano. Moyo wangu unoda runyararo, anombovuma mazano haya, anombopera mazano angu. Munoda ndigare pachokore uranda here, ndodedza